Spiker, mwana wemushona Sasi tike bina treasure, mama vati tell them straight. Tese tinoidaka ikrauni, asi zvanga zvakaoma mulockdown. Vaigara vachibvunza mumasendi raini, Spike hanzi uchatiparini kozvinyowani. Ndakavati mirai, timu rangu chilai, mwana wemushona agara kukuzivai. Ndichakupakurirai foto yacho chikupisai, yamanakadhula ngweneze yakatisirai. Handizogone zvese handisi dictionary, ndinoziva ndinopenya unge mineral. Donation what is Spike criminal anakidza chembere kumavhasiti neprimary. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Ndaimboti 1 2 kubata patre ndave nemavaravara sengwe, asi Mwari makaramba makaringa kuti ndemakandisembisa. Mwana wenyu ndisachake manje ndichafamba wenebhima, makarekare vaifamba nezvitima. Takuda chiedza tanga tiri murima, 2021 hanzi igore rembinga. Handizogone zvese handisi dictionary, ndinoziva ndinopenya unge mineral. Donation what is Spike criminal anakidza chembere kumavhasiti neprimary. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Nzira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Chidhanzi tochiroka matsaga.copai, mwana wemushona agara anokukunda. Kutaunge magafa mafansi otidzokai, muri vekuziva musabhipe imfonai. Kuseri nekuseri chabva tachiloka, kana uchida kupinda wangu tanga kawanoka. Ndine energy neaction sabanjoga, geto razovhuma tisuka magani posta. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Ndaimboti 1 2 kubata patre ndave nemavaravara sengwe, asi Mwari makaramba makaringa kuti ndemakandisembisa. Mwana wenyu ndisachake manje ndichafamba wenebhima, makarekare vaifamba nezvitima. Takuda chiedza tanga tiri murima, 2021 hanzi igore rembinga. Handizogone zvese handisi dictionary, ndinoziva ndinopenya unge mineral. Donation what is Spike criminal anakidza chembere kumavhasiti neprimary. Zira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so. Nzira dzakanaka takufamba unge Sauro, ndiye vakudubura ndakutora gauro. Handisi Enzo but ndakanda chirauro, ndiani mumwe anofamba achidai so.